Mfundisi muri sei? Muranda waMwari kwazuva muri waderi. Tiri nani tosunura. Tinotenda Mwari. Yes. Toda kuti tirambe tichienderera mberi kana kuti tienderere mberi. Okay. Nehurukuro yatanga tinayo. Hurukuro yesvitsa. Okay. Ndo yatanga tichibata ende tiri kuenderera mberi nayo. Tanga tati taakuda kuti tichipinda kuti mumba iwo muchato wavapo zvinofamba sei. Takakurukura mufundisi paya kuti Mwari zano rake nenyaya yesvitsa nderei. Tikatizve kuti munhu awane kana kuwanikwa mugwara raMwari zvingafamba sei. Takainda kunyaya dzekuti vakomana nevasikana zvingafamba sei tikadaro. Saka nhasi toda kuti tipinde mumba, asi tisati tanyanya kupinda pane zvanhasi. Ndaona kuti pane vamwe vane mibvunzo. Alright. Mubvunzo umwe wanga uchibvunzwa ndewo kuti ivo vadzidzi vaJesu vanga vane madzimai here. So ndaongorora mubvunzo uyu, ndafunga kuti vamwe vari kubvunza kuti zvakaipa here kuti munhu arege kuroora. Ndokunga ndo mubvunzo uri papo pavabvunza kuti pavari kubvunza panapa kuti ko ivo vadzidzi vaJesu vakanga vane madzimai. Ndozvakabvunzwa noumwe panapa. Okay, yes. Vadzidzi vaJesu, we have a record. For example, Peter. Jesu anonzi akanonamatira ambuya waPeter vakanga vachirwara. Saka we see kuti there is evidence yekuti some of them were married men. Then kwasira kuenda page 2 hapo hazvina kuipa kugara usina kuroora. Vakorinde vekutanga chapter 7 inotaura pfungwa iri very important. Po anotopa advice yekuti asi ndinokunyorerai zvinhu izvi kuti munhu agare seni, asi nemhaka yeupombwe manje. Paul was not married panguva yaari kunyora zvinhu izvi. Pane mhaka yeupombwe anoti mumwe nemumwe, kana ari mukadzi ngave nemurume mumwe chete, kana ari murume ngave nemukadzi mumwe chete. So nekuti kune upombwe munhu anofanira kuroora, nekuti po anoti futi pasame chapter zviri nani kuti munhu awane pakutsva. So kana uchitsva unofanira kuroora kana kuroorwa nekuda kweupombwe. Asi zvakanaka kuti munhu agare ega, zvakanaka izvozvo kuti munhu agare ega, asi nekuda kweupombwe munhu ngaaroorwe. Iwo kanga wati hanzi ina ndiri fata, asi wazoonekwa masista wakukamburana nemasista ibude nyaya yacho. Saka imuri kuti hapana mhosva. Yes, hapana pakuti munhu agare ari svimborume. Yes. Bedzi kana munhu iyeye achizvibata asingazobudi muusvimborume achindopinda mune zvimwe. Ndizvozvo kutone vamwe vanhu vakawana vaisafanira kuwana. Vaisafanira kuwana. Yes. Vanofanira kuti dai zvaita hatina masimba bedzi taifanira kuti waburisa tiri kuti iwe haufaniri kudii. Vanhu vanenge vaita sei? Vari kudestroya picture yemarriage. Jesu anotaura pana Matthew 19. Jesu anotaura pana Matthew 19 kuti marriage is not for everyone. It needs certain aptitude and grace. Saka imuri kuti ivo vanhu ava kuita kwavo musvitsa kunosoresa svitsa. Kana ndosaka tane vanhu vakawanda vari kuti nandiroore inandiroorwe. Kana tine vakadzi vari kupinda umo vasingagoni kutendeka, tine varume vari kupinda umo vasingagoni kutendeka, svitsa inenge yakanganiswa ko wakaroorerei, wakapindirei, wakadi kunge wachingoenda maybe mutouchline wachitora wachipika wachiita mabasa yayo woregawo kupindawo. Now the picture of marriage has been destroyed by these evil people. Okay.
pane umwe angachibvunza futi kuti age asi njonga nyaya takaitaura arikubvunza panapa kuti ku-age. Yes, we've discussed nyaya age tikataura kuti zvine chekuita nematurity. You must be well mature. Nekuti tikangopega makore bedzi takuwara. But tikataura macircumstances are around the issue vanogona kuti revisit our answers atakapa on that previous episode. Okay, sapa takataura tikati munhu anogona kurohwa kunyange hake ane makore anoita makore 16 zvichibvira nokuti munhu uyu wasamuka ava neveyamuri kuti maturity pfungwa dzake dzadzama zvokuti unokwanisa kusangana nezviri mumarriage handiti. Saka tiri kuti isusu hapasi kunyanya kupiwa zera, asi pari kutaurwa kunzi kuti munhu awane kana kuwanikwa unofanira kunge ava munhu asamuka, munhu ava machuwa, aakugona kuzvimiririra, aakugona futi kudzamisa pfungwa. Yes, tikangoti anosungwa bedzi nemutemo yenyika yaari kurarama ari. Kana nyika yaururama iri chiti kwatiri kusamuka i20 years, kunyange waona ane 16 akamacho unofanira kutomira 4 years idzodzo kusvika dzakwana, nekuti uchasungwa nemutemo wenyika kana ukanga wauchikora. So aya macircumstances, but principle ndeyekuti vanhu vari kupinda muchinechi vanofanira kunge vari well matured. Yes. Alright, tapanzwa mufundisi. Ndonga hapachina, hapana umwe mubvunzo wandakavona. Yes. Wanga uchipo. Saka izvozvo zvotoita toda kuti titaure mufundisi kuti hongu vanhu vashandiswa naMwari, varatidzwa nzira naMwari kuti uchiwana uyu, uchiwanikwa nouyu, vaakupinda mumba. Toda kuti tihwisise kuti imo mumba munofanira kufamba sei. Pane hondo ipapo. Nekuti ndo nyaya tiri kuzama kugadzirisa now on mapodiums, preaching podiums. Nekuti waya watiri kutaura wakafoira chinechi wari mukati wava kurwisa chokwadi chinofanira kutaura mukati. Mumba mune nyaya number 1 yekuti wawanana wanofanira kunge vari vanhu vanodanana wachigona kuobtain that love only from God. Kunoti tiri kuti chekutanga chinoda kuratidzwa, imba iri kufanira kuratidza the true position of God and his work. Sekuti murume kana ari mumba ari kunzi ndiye mumiriri waKristu. Kristu iko zvino anotaura kunzi ndiye muprista. Saka ndikanga tamumba chimwe chatiri kutsvaka ndechekuti murume uyu ari kugona kuita basa reuprista here. Basa rinoitwa nemuprista kuminister to his church. Mukadzi ikereke yemurume, ichechi yemurume. Kurati tiri kutarisa murume kuti ari kuprovide here shoko raMwari rinodiwa to minister to the church, to sanctify. Murume ndiye ane basa rekubatsira mukadzi wake kuti ave well sanctified, yatinoti isu nemamazi growing in Christ, kukura muna Kristu. Ibasa remurume, kwete basa rapastor kuchechi. Anofanira kunge achinamatira mukadzi womumwe munhu asi pastor. Murume wake ndiye anonamatira mukadzi wake. Muri kuti chimufundisi, muri kuti here imi madzimai haangakwanisi kuzvinamatira oga? Tiri kutaura mumba kuti murume ndiye anoseta minamato. Vhesi inotaura kuti imi varume, rikatimboverenga. Vhesi inoratidza zvinhu zvandiri kutaura. Ngatiende mubhuku raTimoti raPeter. Tikunoverenga Peter wokutanga chapter 3 verse 7. Inoti saizvozvo imi varume garai nevakadzi venyu nokuziva, muchikudza mukadzi muchiti ndiwo mudziyo muduku usine simba kwamuri, zvavari vadyi venhaka dzenyasha dzoupenyu pamwe chete nemi, kuti munyengetero yenyu irege kudziviswa. Munyengetero yevarume, even kuchechi varume ndiwo vanofanira kunge vachinamata. Ndo odha yeBhaibheri iyoyo.
Alright, muri kuti madzimai pavanonamata ndomboenda kumachechi. Ndiona vamwe vachinamata. Saka zvakaipa here? No, hazvina kuipa. Tiri kuti kunamata, listen. Ngatiwerenge mavhesi. Isi kuti as a Bible principle. Pandiri kutaura nyaya yemunyika ine feminism. Yakuti kudzikirira wakadzi. Wani nguva yavo yavanonamata hatina here wakadzi pavanotagadha vachinyengetera paripo, where they gather and pray. Paripo nda kuti munzopewa vanotaura nyaya yandiri kutaura. Aura chimbomirai mufundisi. Yes. Tichatenda kuna Paul. Mati imi vakadzi vane pavanonamata vari voga. Handiti. Saka imi tichidzamisa tichipinda muBhaibheri. Munoona here sokuti kana tavungana nemadzimai muchechi, madzimai haafaniri kutungamirira munamato. Kana tikanga taungana nemadzimai muchechi, wana baba varipo, wana baba must lead in prayer. Saka madzimai kwatingati kutungamirira munamato. Ndoona paya madzimai kuchechi unonzi munamato wokutanga tichapuwa namai maybe kuda panguva yemharidzo. Varume varipo apa vakagara. Ndati regai kutaura kana varume vasade kuita basa ravo, wakadzi havana option. But vanenge vari ndikuti hazviri kuti munamato ukatoitwa ipapo haugamuchirwa naMwari. Uchagamuchirwa nekuti varume havana kuda kuita basa ravo. Basa ravo ita nderizvi varume rokumisa. Saka vari kuya vachigara, ndiani achaipa munamato wokutanga? Iranga riri basa ravo. Apa toda kuti titaure zvazvinofanira kuva. Nokuti kunamata kunoita madzimai mudzichechi hakusi kuitwa nengari bedzi yokuti hapana varume vanganamata kana kuti varume varamba. Asi kuri kutoitwa nokuti anosarudza ndiani? Anosarudza vamwe varume ndo vanotosarudza nokuti varume wakati zviri kuitika wakapiwa mandate yekusarudza vanamati ndiani? Kuchechi vanosarudza vanhu kunamata ndiani? Zvimwe zvakutoitwa nevakadzi. Ndo zvandiri kutaura, that's disorder. Kuchechi kwamunopindira imi anosarudza vanhu ndiani kuti ningi ndiye achatinamatira? Varume vanoita basa iroro. Imi ndimi muri kuti wakadzi itai, ndimi muri kusarenda. Tiri kuti listen, we must be very careful nemaissues aya. Pakereke rekandiwerenge vhesi, handidi kugadzira pfungwa dzangu kuti zvisanetsi. Chekutanga chandataura ndechekuti mumba powati murume ndiwo unonamata. Saka kuti munamato yako igamuchirwe mumba mauri kunamata, usagombusa mukadzi wako nekuti anogona kuva mudzivisi yemunamato. Saka ndikupa murume ndiye muprista wemukadzi mumba mbuya. Murume ndiye anotungamirira zvekunamata zvese. Saka ndo order yaMwari. Saka I think ndinenge ndiri kubata zvemuri kutaura. Ndoda kuti imwe yacho yokunamata muchechi tiite zvokuisa padivi, tidzoke mumba. Hongu takabata nyaya yeuprista. Kana ndakunzwai zvakanaka, mati mumba munhu unofanira kutungamirira munamato murume nokuti ndiye muprista. Zvokuti mukadzi wotungamirira murume unenge waenda waenda wasiya basa. Hazvigone kuti mukadzi anga achiparidzira murume mumba. Hazvigone kuti mukadzi anga achitungamirira munamato murume mumba arimo. Murume ndiye anonamatisa mhuri yake, ndiye anobata vana wake musoro, ndiye anonamatira mudzimai wake, ndiye anozvinamatira iye. Now paanoita izvi anotora simba nekuconvince mhuri yake kuti he is a true man of God. Pavanonzwa iye achiita minamato, achitaura mumunamato, wachiwana confidence. Kana anga anamata paine mwana ari kurwara pavana wake, after prayer wana wopora, mwana uyu wopora. Kana anga aita mweya wetsvina wonamata, mweya wetsvina uyu wobuda murume uyu. Kana mukadzi wake anga achinzwa mudumbu oti dedi ndiri kunzwa mudumbu ndinamatire, pray for me, iye oti baby don't worry,
muzita raJesu pora. Mukadzi uyo pora. Zvazvinoreva hatigone kuchiwana vakadzi vanozara mapani wachibatwa misoro nevaprofita wenhema. Why tine vakadzi vakawanda vari kuita pamuviri nevaprofita wenhema? It's because varume havasi kuita basa iri. Mukadzi anofanira kuita confidence nemunamato womurume wake first, asati aita confidence nemunamato wangu inini mufundisi muvhangeri. Anofanira maje mukadzi wako anotaka kutemba muvhangeri pamunamato, asingatembe munamato yako iwo. Ndo vanhu vatiri kutaura wauraya marriage, wapinda muchinhu ichi chiri holy. Mufundisi, muri kuzvidzidzisa here izvi? Kana kuti muri kudzidzisa kuti imi vafundisi ndimi vakuru vokuti kana masvika kudzimba ndimunotopfugamigwa nemadzimai evanhu, vamwe vasingafunga wakadzi wenyu sei wachitifugamira wasingapfugamire imimi? Nekuti imi makawaratidza simba, makabvisa simba mamuri mukariisa patiri. Isu takaswoneta basa. I've come now, listen, inini ndauya ndikasweta muprista mumba mako, iwe urimo, saka ndine right yekupfugamirwa. Zvazvinoreva ndezvekuti zvandiri kuita ndai waizviita waipfugamirwa, hauchapfugamirwa wai because hauchaiti basa rako. Ko hakusi here kuti vafundisi vamira basa ravo rokudzidzisa vanhu chokwadi chokuti varume ndo vatungamiriri mudzimba? Right, I think ngatiendere Mwari zvine Bible Truth podcast, because that's why we are here. Yes. We are here to correct the wrong. We are here to correct the wrong. Saka murume asati apinda mumba, asati aroora, asati afunga kuwana, chekutanga chatofana kuita, we must orient that man. That's why first thing first, we read the principle of first mention. Adam, Garden of Eden, arimo muchekutanga chakapiwa munda, to take care of the field, responsibility chaitaurai. Number 2, akapiwa shoko, commandment, kuti ararama ari disciplined. Yet the commandments of God, mutemo waMwari, kuti umudzise discipline, ndo zvaakaita. Then iye kana atora zvinhu izvi, saka ane responsibility, ane munda, apiwa responsibility, he is a responsible man, ane shoko, you have the word of God, then uchipiwa mukadzi. Saka haugona kuwana mukadzi zvinhu zvisipo, hapana munda, haufani kuroora. Alright, mufundisi, vasikana nevakomana vaakuda kuroorana, zvetinoona zvinoita ndezvekuti vanoenda kuvafundisi. Vafundisi voita yainonzi counseling. So munhu wakupa counseling mukuru mumba macho unotodzoka mufundisi wakati, mufundisi wakati. Saka hamuoneri kuti ndo paita kuti chero vafundisi varambe varivo vanoremekedzwa. Tikuti mufundisi mufudzi wemakwai, basa rake ndire kutarisa paakurasika achidzora kuti parambe pari straight. Iye ndi overseer, handitika ari pamusoro. Saka bhuku rinoti munomuremekedza uyu nekuti akaiswa naMwari ave pamusoro, saka anoona. Saka mufundisi anofanira kuti aone kuti murume achiri panzvimbo yake here, but auye kuzopractiza urume mumba mako iwo murume. Zvatiri nezvekuti uyu nekuti iwo murume mufundisi uyu, basa rake ndire kuti ndiye aratidzwa naMwari zvimwe zvausina kuona, okubetsera kukudzora nekuti uri wai, kuti urambe uri mugwara. Ndo zvatiri kutoita pana, kudzorera varume mugwara, kuti iwewe ndiwo unonamatira mhuri yako, iwewe ndiwo unoverengesa mhuri yako vhesi. Isati yaverengeswa kuchechi, ndiwo unodzidzisa mhuri yako bhuku raDaniel, bhuku raRevelation, ndiwo unobatsira mukadzi wako kunzwisa mharidzo yaparidzwa kuchechi. Kana ukaona kuti pana zvaparidzwa kuchechi zvisingawira neshoko raMwari, ndiwo unoita detox mhuri yako manheru masvika. Tisati arara wakomana, ndoda kumbokudetoxai, ndoda kumbobvisa dzimwe nhema dzamanzwa nhasi dzichiparidzwa. Mukadzi apfeke trousers chero dzaparidzwa mukadzi wako achitotenda kuti baba wanoziwa, baba ndiye mufundisi wedu. Alright, ndapahwa mufundisi zvamataura ndi matsanangura zvandahwa kuti mufundisi ndi overseer kana ari mugwara raMwari.
unogona kuudza vanhu kuti apa mukadai zvino yes zvichiitwa mugwara rei ramwari rebhaibheri ramwari. Alright, mufundisi, tiri mumba umu ndonga mama akuda kuita sekuibata mabasa kana kuti atikati maroles, muchirungu vanoti marole, kuti nzvimbo yababa ndeipi, vanoita zvipi mumba, maivo vanoita zvipi mumba. Yes, chekutanga ndechekuti murume is declared to be the provider and the loving one. Murume anofanira kunge ari able to provide, also ari able kuda. Anofanira kunge ari munhu anoda, ane rudo. Murume anofanira kunge ari murume anoda. Mazuva ano wakadzi ndo wakuda. Murume ndiye anoda, murume ndiye anoprovide. Basa remukadzi mati mazuva ano vakadzi ndo vakuda, ndo vakutoda. Kana kupfimba chaiko wakadzi wakutopfimba varume wachitoti ndoda nhingi, iye achiti handabasa naye arikutondinetsa, arikutondinetsa kamunhu aka. Warume hazvisi mugwara izvi. Aiwa no, warume basa ravo they provide, warume basa ravo vanoda madzimai avo. Ndo zvinhu tu zvavari kuita zviri very crucial mumba. He must be able to provide. Kana asingagona kuprovide haasi murume, kana asingagona kuda mudzimai wake haasi murume. Panofanira kuva neuchapupu hwakazara muzvishoma zvaanounza. Mukadzi ati hawanawo zvakawanda, asi vanomira vachizadzisa wara rekuti provider. Ende vanomira vachizadzisa wara rekuti vanoda. He is a loving father. Vanoda mukadzi wavo, vanoda vana vavo. Yes. Ndoda kuti mutsanangure nokuti nyaya yekuprovida, kuunza zvinoraramisa, handiti ndizvozvo, chingava chikafu nezvimwe zvakadaro. Ndoda kumboti mupatsanangure kuti iko kuprovida ndonga maita sekupabata mukati chero zvavanounza izvozvo kana vachitounza, asi kanyaya yavapo izvozvo ndezvekuti munounza zvakaita sei, ndonga ndo imwe nyaya yonetsa. Nokuti madzimai mazhinji izvozvo vodavo vakazoona kuti vamarufu vanouya nezvingwa 10 10 mudzengi unongouya nezvitatu, madzimai oti unogona kuprovida ndivamarufu. Saka toda kuti tihwisise kuti idzo samu kana kuti nyaya dzekuprovida dzakamira. Haiwa, munhu wamuri kupa maexamples akawanana nemunhu asiriye. Ndoda kuti ndozvandinotaura kuti ndoda kuenda paexample yenyu ndibva ndaiclear, ndanzwisa zvamabvunza. Asi kana tiine munhu ane pfungwa yamuri kutaura kuti mukadzi wake anenge achiona wamwe mararamiro oda kurarama upenyu ihwohwo achiisa presha pauri, wakawana munhu asiriye ane mweya usina contentment nezvaanowana, zvaari kupiwa panguva iyoyo. Nekuti kana tichishanda naMwari tinoshanda neprinciple inoti count your blessings. Bhaibheri rinotaura kana tine zvekudya nezvekumwa, that's 1 Timothy chapter 6. Inoti kana tine zvekudya nezvekumwa, tine zvekufuka, tichatenda Mwari nazvo. Nekuti hatina kuuya nechinhu panyika, hatigone kubuda nechinhu panyika. Saka ndo zvatiri kuona. Murume ari kukwanisa here kuti mhuri yake idye? Murume ari kukwanisa here kuti mhuri yake ifuke? Murume ari kukwanisa here kuti mhuri yake ifare? Kana akanga achigona kuita basa iroro kuti mhuri yake yadya, whether yadya manhuchu asi yadya, yowana pekufuka, yodzirwa, pamwe rakasumwa gumbezi racho nezvigamba, asi igumbezi rekuti wana wakarifuga, harisi rakatengwa mushopu, asi wakarifuga wanoti kwaedza makiseni madzirwa here wana nechando, wanoti hongu baba tadzirwa. Wafana neuyo anga akarara muimba yemansion akadzirwawo. Kana aka waridzira mamets pasi, wachimuka usina kunyora ma11, musana usingarwadzi, neava warara pamubhedha wese wamuka makiseni wachitadzirwa tarara zvakanaka, wari content malevels avo. Murume uyu have done his part to his family. It's up to the wife. Ndopane honde papo. Wakaroora ani ari kuramba zvauri kurarama panguva iyi.
now the wife becomes pane nyaya ipapo pada kutaura role yemukadzi. Basa remukadzi is a natural mubatsiri nditika is a natural mubatsiri. Also basa remukadzi hombe kuzvara wana nekuwachengeta pamba, ari pamba achichengeta wana, ari mubatsiri wemurume kumusapota emotional support nekuti murume achaida. Handitika kuti don't worry daddy, zvinonaka, muri kuzama, zvinoita maakutosvika, musanetseke nesu, we are behind you. Tiri kuappreciate zvamuri kuunza. Hatigare hedu kubluff you, tiri kuno kuusho kunze kudhasti kungataura nevamwe, tiri muno muhopli tichiri kugara mu1 room. Asi zvinoita rambai muchipusha, tiri kunzwisisa kuti zvinhu zvinaumira mushe. Inonzi emotional support. Murume kana akaenda anoziva kuti kunyange akanga ashorwa kwaaenda kumabasa, akasvika umba he feels is a champion. Pane ari kunature, ari kuita kuti mangwana apinde munyika achiti I'm ready to fight for tomorrow's battle. Saka pane nyaya hombe ndepekuti wakaroora ani. Alright, mufundisi, mataura imi mukati madzimai basa ravo ndire kuguru ndokutaura kwamaita ndere kuzvara. Mukati zvevanofanira kugara pamba, havafaniri kuenda kubasa here. Havafaniri kupinda munyika. Basa pamba rakawanda, ngavaende kubasa repamba. Ndo basa ravo iroro. Pane vamwe vanozoti ka Proverbs zvirevo 31. Aiwa, yeah, Proverbs 31. Ngava one understanding. Proverbs 31 verse 10. Mubvunzo uri kubvunzwa naSolomon. Ndiani angawana mukadzi akadai? Mukadzi ari pana Proverbs 31 verse 10 haako. Solomon ari kuti dai taiwana vakadzi vakadai zvaifamba, havako. Endai munowerenga zvese zvakanyorwa ipapo aumunga nemukadzi yeye. Then about number 2, mukadzi uyo anoratidza kuti ari pamba, ndo pabasa hombe raari kuita, but ane zvimwe zvaari kunzi anozonoita. But Solomon imagination yake, ende muchiona mukadzi ari kuda kuti murume wake ave superior in the city. Murume wake anzi anoti kana akapinda muguta anokudzwa nevanhu vose, kana akadzoka pamba murume anomuti wakunda wese wakaita zvakanaka, asi iwe unowapfuura wose. Saka Solomon ari kuita imagination yekuti ndiani angawana mukadzi uyu. Haasi kuti wakadzi ava wariko ndo zvaanofanira kuita, no, hakuna zvakadaro. Wakadzi basa rawo mubatsiri wemurume wake, ndo zvaakaroorerwa nemurume uyu kuti amubatsire pamba. Murume uyu aigona kuenda kubasa achiwana sadza achidya, asi akuda mumwe munhu anomubatsira achimukudza iye. Saka vakadzi, because manatures, tiri kuti society have distorted God's order, sin have distorted God's order, feminists have distorted God's order. Because haugona kutaura zvinhu izvi pakasaita an uprising in abroad, zviito zvamukuparidza, muri kuparidza kuti chii, zviri wrong biblically. But hatirambidze vanakomana verima kuendesa vakadzi vako mabasa, hativarambidze. Jesu ari kuti Bhaibheri rinoti musada nyika nezviri mairi, kureva kuti we are two environments. Tine wari munyika, vanokwanisa kurarama life yamuri kutaura imimi yekuti wakadzi waende kumabasa wachidii, ndo zvavanoda nekuti wakomana munyika wamwe wachidza anyope, warume vari munyika vanyu. They've destroyed God's order of marriage in the earth. Mukadzi zvarawana ingo uri pamba uchiwachengeta, watarise. If you are a Christian woman, that's your mandatory. Kana vakadzi vedu vasina kudzidziswa zvinhu izvi, something went wrong. Alright. Saka vakadzi izvozvi tikatarisa tichaona kuti vazhinji vavo ndo vatu vane mabasa makuru. Yange mudzichechi, mudzisvondo, vakadzi vazhinji vamwe vava chief executive officer, vamwe vadi vakuru. Saka muri kureva kuti
vanhu vari kutadza ira vakadzi vari kuenda kubasa. No, inini handidi kupinda maissues ewanhu, ndiri kupa principle yaMwari. Kana principle yaMwari saka yatopindura. Principle yaMwari ndo yandataura, saka tadhila nenyaya iyo yatopera. Then hondo yamuinayo ndeyekuti mune vakadzi wakawanda wasingu, divorced. Tine vakadzi wakawanda wakafirwa, tine varume, tine vakadzi wakawanda vari divorced, tine vakadzi wakawanda vane bitterness, vasinotombororwa, vakatambiswa. Saka vazhinji vacho vari kutaura zviri for revenge, nekuti kune nyaya dzekuti hanzanzi yeko murume wacho akafa, takaona vanhu vakawanda vakatambura, murume azofa. Tiri kudhibheta macircumstances emurume anga asina kunge achirongera mhuri yake achiri mupenyu, akanga asinganamati achikumbirawo Mwari upenyu wakawanda wacho, kuti Mwari mondipa upenyu kuti ndibodai ndirongere mhuri yangu. Nekuti vhesi inotaura kuti righteous man achasiyira wana wake chinaka. Ndizitaura neBhaibheri, wana wake achawasiyira pfuma. Bhuku ndo rinodaro. Mwari anoti kana ukangoita zvakanaka ndichakuwedzera makore panyika yekurarama. So but hatidi kudhibheta macircumstances neprinciple. Basa remurume kuti agadzirire mudzimai wake achiri mupenyu, achiri kugona kuita basa, kuti amuratidze kuti kana ndamwe ndikanga ndisipo apa ndopa uchangochicha ndikanga ndafa. Asi po anotaura kuti even shirikadzi yafirwa ichiri diki ngaiwanikwe. Alright, regai ikoko tichazvikwereketa izvozvo. Alright, mufundisi, mabudisa pfungwa yenyu mukati principle inoti mudzimai ngagare pamba. Ndozvamabudisa achiita basa repamba ngaaite mai womusha. Ngati hatinganyanyi kudi kudzikisa maaramu, mabudisa nyaya. Alright, mufundisi, izvozvi mamwe madzimai pane vanoti kana baba vakarega kuvunza zvavanofanira kuvunza, kuprovhaidha kwamatauro, vachiri baba. Aiwa, ndakutaurira imi mwana kuti kana murume akanga abva panzvimbo yake, muda kuti wakadzi waite sei? Nditaurireka imi, basa renyu rati kuprovhaidha kuda mhuri yenyu. Kana imi musaite basa iri, musaprovhaidhe, musade mhuri yenyu, wakadzi woita sei? Mubvunzo wangu uri kuti kana murume akakundikana kuprovhaidha, haatenderwe, achiri murume here? Aiwa, haatenderwe because chinonzi murume womumarriage chinotariswa kuti anoprovhaidha here. Kana asiri kudaro haasisiri ba. Hatina kutaura kuti murume haana paanomboshayiwawo, hapana pazvinombooma mukutsvaga. Pana zvakanaka pfungwa, nekuti pane hondo. Ndati iwe unofanira kuve nemukadzi anoramba achikuencourage. Andika when the chips are down, kama mukadzi wako ndiwo mubatsiri wako, andika is your own self, anokubatsira achikukurudzira kuti usimuke. Pazvinooma paya wangofuma basa ranzi hapasina raunga uchiita, andika the chips are down, haufanira kuti mukadzi anoti neni ndakuenda, ndopaanokunecha iwe waumuka uri pamba wakarara uchida undiite sei, basa rakapera. Tiri kuti iwewo basa rako harimire, but unochimutaura kuti shamwa, pataimbowana mupunga we$5 iko zvinoti hatisina, pamwe tichange takuwanawo $1. Bear with me. Iye kuti sure I know kuoma kwezvinhu bedzi, but kana zviripo munotiitira, endai munotsvaga muchawowana we$5. Alright, mufundisi, ndanga ndichida kuti mupinde panyaya yemamwe madzimai ava kuti aazvi kana baba vatadza kuprovhaidha, ini mai ndinda baba. Haatenderwe mukadzi uyu kuasuma position yaprovhaidha. Zvirongo ndo zvauraya society izvozvo. Akatanga kudaro kuwana wanosarana nepamba kana yakuita basa iri. Kanozva ndiri kutaura tauraya ka God's order. Society ine basa rayo under the influence of Satan, the devil himself, is killing my principles aMwari, distorting God's order in the earth. That's perversion. Kuto perverta is darkness. Irima.
mukadzi pamba. I always want to refer, in old time religion, in old time path, and the way we used to see wabereki wedu wanamai wakanga wari pamba, wakanga wachitya Mwari wachichengeta. Mbuya taiwana pamba isusu ndo akanga wane sekuru wakanga wapinda musango kunovhima kunodii. Taiti nambuya pamba nyama yeuya waomberwa maita abadi wachichengeta wana ende wano wese wakakura masetups ayi wazhinji wacho they are doing well. Atisi kutaura nyaya dzekuti pane shirikadzi. Kana shirikadzi iri yega isina murume ingaite sei? Alright, ipapo ndapahwisisa. Imi mati kana baba kuri kuti vakundikana vane zvavawanavo, mai havangatori position kuti handinda baba. Hazviri kutenderwe ba ipe vision kubuda mushoko. Haiwa kupararawo. Kuparara handiti alright. Alright, Pauro achinyora handizivi kuti zvanga zvaita sei kudai munge munopahwisisa mufundisi. Unoti vakadzi taurirai kumba ndokunofanira kutaura uko. Unorevei Pauro kana achiti vakadzi ndo wakuti muri kutaura musvondo muchechi paungano nyararai taurirai kumba. Unorevei Pauro? Ndizvo zvavari kutaura God's principle. God's principle ndozvairi kuitira kuti ari kugadzira zvakawanda kuitira kuti kana mukadzi wako akanga akutaura muchechi isi tikazenge taakurowana naye nemubvunzo iwe uripo unofunga unonga kuti hanzi maura kudherera mukadzi wangu kokuparidza. Haiwa hazvitenderwe ba. Kana varume varipo, varume ndo vanoparidza. Madzimai kana ane zvekutaura anotaura nevarume wavo kumba. Ndo order yaMwari. Now look, machechi ese akaramba zvinhu izvi. Look the result. Number one, they've divided. Machechi akatopazika. Kwani chakati function yo, kwani function yo, kwani function yo. Number two, because of this, ane ngochani machechi aya. Achipapadza ngochani magay nemalesbians. Machechi akaita zvinhu akaita confusion yakawanda. Go and do your survey. Church inofana kuva united. Ichituka why? Because the principle iri clear. Inoti murume ndiye musoro womukadzi. Saka Kristu ndiye musoro wekereke. Zviri clear. Why do you want to bring human reasoning to a clear truth? Dambudziko redu, truth doesn't grow old. Mwari anoti handishanduke. And kana chitaura truth ine, principle ye truth imwe iri important. Truth is not against anyone, but against error. Ini chandinoziva ndechekuti kana varume pachechi apa vakarongeka, wachiziva mavhesi avo, wachigara wachinamata vari spiritual, wakadzi havari kuenda mberi. Vanotokupai nzvimbo iyoyo kuti tiiti sei malessons. Alright, regai tidzoke mumba. Ndatoiwo inyaya yekuti hamusisiri spiritual ba. Kuprayer band hamuwanikwe. Kunowanikwa wakadzi. Ndiwanomukira makiseni unamatira. Wakadzi ndiwanomukira makiseni unamatira chichi. Warume wakarara. Alright, imo mumba mufundisi. Varume vanobvumidzwa here kubika nokupakura? Kana murume iriripo igari kutaurire. Kana murume ari kubika pamba achiri muranda. Kana murume achibikiswa pamba ari muranda. Achitoudzwa kunzi ndo zvanofanira kuita. Muranda. Haafaniri kuudzwa. Aiwa, kudzanzi mapedza kudya paipa masinire. Murambo mapedza kudya nemukadzi wonzwa achitanzi mumwe nemumwe ngaageze ndiro yake yadyira. Mukadzi ari kukuudza kuti iwewe hauna chaungataura pano uri muranda. Wakadzi vano varume vanoprovide, wakadzi vano varume vanoda. Vanotorespect, vanotopfugama. Tedi ndokubikira, vanotobvunza, tedi muda kubikirwa chii? Handisiri ndoda nemasinus. Pakanaka tedi ndo oi otouya onza. Mapedza kudya, kana paine wana, ndichitora ndiro munosuka. Kana pasina, ndiye autosunga kuti mapedza here ndichitora ndiro kuti atora. If man is providing for his family, if man is loving his family, the woman, number one, you submit to that man automatically. Anosubmita kumurume uyu. Anozvisa pasi pake, anomupa respect anoda, anomuitira zvimwe zvose zvaangada kuti awane pamba.
asi handisi kuti murume mukufara kwake achida hake kutandara maybe weekend mhuri yake iripo, mukadzi ari kukicheni vari kubheka bheka, osvikawo wachitandara imomonzi vachiti muri kuiteiko, ndikangoitosa mukufara kwake, kwete kuti rajuti rake. Asi varume vanofara nemadzimai avo vachiti ndadzoka kubasa ndandisipo, osvika mukadzi ati handiri kutobika kuno, oti it's fine, mune anchifanira kucherera mvura, ndingoita kuti zviite fast ndinokasira kurara. Mukufara kwake, asingati kubasa achitasa time ari kubasa kuti aomana akati hazi pakaipa, handisati ndasvika juti rangu rokumba rekubika. Osvika mukadzi akatumira kuti ndanga ndakatumira kuti muwe mubike, nhasi juti renyu rekubika pamba nekusuka ndiro. That's not, it shows that this man is still a slave. Like a young man ari kuchengetwa pamba asati akuunza chingwa, ane right yekusukiswa ndiro nekutsvairiswa yadhi until he is able to bring bread. Ipapo manje mbuya wakangwara waibva wapururudza kana waine nyama, tapirai Thompson auya, wasikana chimutambira nzi chigarai muisire dishi ake zemaoko adai chile itirai hanzvadzi yenyu yanetakamune zvaite. Wakutanga kutotaura kuti uyu azorodzwe pamabasa mamwe esa, but if he is sleeping achimuka akarara achanzi muka usuke ndiro, iwe chifanira kubata mutsvairo utsvaire yadhi. Murume anomuka achitsvairiswa yadhi, mukadzi akarara achiti nhasi ndiuri pajuti. That's foolishness. Alright, that's perversion. Alright, mati mimi chinofanira kuitwa nomurume kuda mudzimai wake. Kweiko kuda chii? Chimbotsanangurai kuti kana chinzi kuda, noti ndoona sekuti shoko rokuti kuda rinogona kuiswa nepadivi. I think pane zvakawanda zvinoita, but chekutanga chimwe chihombe chiri kuitwa nemurume uyu, anofanira kunge ari mukuru wezvekutaura mashoko ekunakidza pamba, mashoko erudo, like what we see Adam achipresentwa Eve, haana kunonoka kutaura mashoko anotapira, nyama yenyama yangu, pfupa remapfupa angu. Ibasa murume ndiye anotaura ma sweet words, ana I love you baby, I miss you baby. Murume ndiye anoita izvozvo, because wakadzi by creation wanonzwa mahearers, varume vanorarama nekuona, saka wakaona wanokomenda. Saka murume ari anofanira kupfimba, anokanda shoko murume. Saka chimwe chiri kutariswa ndechekuti kuti tigone kuti murume uyu ari kuda, tiri kudzoka kuti mashoko ari kutaura pamba mashoko here erudo, mashoko anoratidza kuti he had obtained this love from the Father. Rudo, Bible rinoti God is love. Saka if the man is connected with God, he can pass through the love of God to his family. Saka tinotarisa Mwari nekuti anoda akapa. Bible rinoti Mwari akada nyika akapa. Saka we see murume anofanira kunge achipawo mukadzi wake, achipa zvese zvingadiwa mukadzi. Kana achida bonde, murume ari kupa bonde. Kana ane kapasiti anoregerere, inyaya yekapasiti, anogona kupa bhasikoro achiuyawo nemaswits. Murume haangabve uko ongoya asina chainacho, ouya nekaswiti pamba kana ka loaf of bread, just to encourage. Nekuti vakadzi vanoda izvozvo, asvika ara kuti anda uchimuka ndakuigira something, omupawo something to eat. Handitika it's important murume ngaite show love without action is dead. Ngatitaure zverudo, tatara mashoko erudo, but we also see action inoratidza kuti, because Bible rinoti rudo runozadzisa murayiro. Murayiro unoda kuitwa, mabasa emurayiro, murayiro une mabasa, but anozadziswa nerudo. Saka tiri kuti zvese izvi, mukadzi wangu kana akanga ndakarara usiku nguva ichando yenei akanditi ndine nyota, andiudza zvokuita kuti ari kunzwa ndoda mvura, handikaudzirwa nemukadzi zvokuita pamba apa nekuti ndepangu. Asi kana ndichimuda ndinomuka ndinomutorera mvura. Mumwe wangu ndomupa, haana kundituma, haagona kuzomuka makuseni woti wekwangu baba ndinotowatuma. Ndinozviita because of love. Saka sometimes women now abuse his love.
vakawanda vacho kuti kana murume achidzoka kumba asingaite zvinoita vamwe varume vasingadzoki kumba, achidzoka pamba nenguva achiuya achiona mhuri yake achipirwa, vamwe vakadzi vanoti kupusa, akadzungaira murume uyu. They tend to abuse that love. Women must be clever enough, must have the wisdom that they obtain from God too, to see kuti murume uyu anondida, I cannot afford kumuchita. We see now mama issues yekuti mukadzi anenge atengerwa zvinhu zvese izvi, apiwa musha, apedza madhimoni ari maari, unochita murume uyu. A loving father ari kubuda everyday achienda musango achinorowana nenyika, achidzoka nezvinhu pamba, achiita zvamukuita mota, mafochuna, achiburisa achipa. Alright. Then he tends to abuse that love. Alright. Regai tidzoke ipapapo. Ndoda kuramba ndichibata panyaya yokuda. Kuda mataura kuti kuda mashoko anotapira, anofana kubuda murume mumuromo mumurume. Action. Mukataura futi action, kupa chaiko, giving. Mukati achipavo kana achikwanisa, ukazopa bhasikoro, pane vanozotaura mazuva ano kuti mukadzi unodiwa uye wakatengekwa bhasikoro. Zvinoitwa here? Yes, zvinodependa nekwamukurarama muri, unless kana muri kurarama nezvanotaura nyaya yecapacity. Are you counting your blessings? Are you counting your blessings? Kuti iwe uri kuona that gift yawapiwa nemurume wako, handiti anokuda, uri kuona sei? Saka ndati iwe munhu waunoroora anokosha. Saka nyaya yese iyi inotangira pamunhu wawaroora. Wakawana sei munhu wako wauinaye mumba? Wakanga uchida kuroora kuti vanhu wati idzi dzakapenga idzi munyika, wakanga wakushandisa mashoko ekuti tana dzaunodii, dzaunosvikira ndewe munyika, wakanga waona pressure yacho iripo. Iwe unotorerei munhu asingakuappreciate zvidiki zvauri kuita? Because ndo basa remudzimai, kuombera nekukuappreciate kuti uri kuita basa rakanaka. Alright. Ko murume anoda mudzimai wake anokwanisa here kumudzora pakuita kwake? Ndizvozvo ndo basa remurume ka. Murume ndo basa ndokuva musoro wacho. Kana makumbo akanga asisada kugezwa tsvina, musoro uchiona kuti akasviba, zvinorevei mani? Nokuti havanzonzi vanenge vanoshusha. Aiwa, kune varume vanoshushwawo, vanoabusa. Kunzi iwewe uri musoro wemba, kunzi headship, it means responsibility, it means loving, it means thinking, seeing, hearing. Saka murume anofanira kunge ari one who is able to hear. Ndo patiri kutaura kushusha, inzwawo zvinotaurwa nemumwe wako, onawo zvirikutaurwa nemumwe wako, taurawo mashoko asingakuunise mumwe wako, fungawo nemumwe wako pauri kuronga zvinhu zvako. But uri iwe uripo ndokuva head. Saka kana usingaite zvinhu izvi, you have become an abuser. Alright. Responsibility now even on the body of men iri kupfungwa. Kana pfungwa dzisafunction zvakanaka, kana musoro usafunction zvakanaka, then the body will suffer. Alright, mufundisi, iyi ndombokutererai. And zvimwe zvakaita kuti tiite chirongwa chino kutererawo zvimwe muchitaura mumharidzo. Mharidzo mune muchingoparidza takagara, kana kuti tichiterera pazvivhitivhiti nemumadande mutande. Makati vakadzi vakagadzirirwa kuti vaudzwe zvokuita, vapiwe instruction. Yes, ndizvo. Saka zvinozopinda papi apa? Ndizvo tiri kutora principle pahead. Musoro ndiwo unoinstructor the body. Everything, the command comes from the head. Kuti maoko aite zvaari kuita, adi afambe kufamba, kuti ngatichifambe tisimuke, instruction iyo inobva kumusoro. Saka women must be instructed. They might be instructed in love. Instructed in love, because murume basa rake Bible roti ida wakadzi. Because Bible rikuti tikabvisa word rekuti love pamurume, then men becomes abuser. An abuser. Abusive. Saka my instruction, they must come through love. Right, zvandira kuti uite baby nurse, ndira kuti uzondiitira 1 2 3 4, because ndichange tied up with something, then uzondi-update. What I did ndazvinzo chakuupdate ika muri kuti chii? Muri kuti hafana kuzwa izvi?
anofanira kachironga zvake mumba umu, kuti ivo munongodzoka izvi mabva pana mosvika mukadzi atenga masofa, atenga wardrobe, atoisa mumba imomo. Muri kuti chii? Wari kuramba, wari kuti chii? Wari kuti hazviite chii? Wari kuti chii? Ndipei wari kuramba ka? Tiri kuti do it in love. Right baby, zvandira kuita taane mari yatinayo. So ini ndiri busy today. Ndakupa mari yekuti wotora na trust mopinda mutown. I think masofa muri kuda anenge ari kuwanika pa ningirinapo pa teachers furnitures. Mopinda imomo mosarudza masofa chamuri kuda. Then monda update kuti matenga. Ndichakutumirai munhu ipapo anotakura nemota moya nawo mumaisa. I think momboita kuti wana uyu wamire kugarira tozoti tatese tozoronga. Okay, vana anozvi kumira kugarira manext door ka ndo wawo kurambidza. Okay, iye hati hakuna iyoyo wachatomagarira muchida musingadei. alright, anzwa pfungwa dzacho zvaitwa mulove. Hauna kuti iwe ndo zvandira kuti iwe tozokufonera kuti aiteti I think ndazofunga ka mota yamamida kunze hazviite here. Pane imwe yandaona panapa inenge yakashipa than ningi anenge anodhura. Hazviite here tashanzeyo. Iwe oti okay chitora iyoyo. That's instruction. What are you saying? What are you saying? Kamuchiti wakadzi wafana kuisira kuti who is living, who is main, ari kuti isi tiri kungorarama. I'm not giving instructions. Hai tora nditoroka 10 yaya ndakakupa nezuro upinde naye mutown ndiri kuida izvozvi. That's instruction. What are you saying? You are saying wakadzi wanofanira kungotora ukampa $10 anofanira kungoishandisa iwe wakuzoida oti ndakatoishandisa ina ipo. Ndiani murume ari kuda kutaura izvozvo kuti hazvina basa? Then ndo zvandiri kutaura, we have evil people, we have joined this thing marriage zviri kunza Mwari. Mastructures wakadzi vanofanira kumaappreciate. Kana zvichiitwa murudo, why not? Iyewo submit kuzvinhu izvi, then there shall be happiness in such homes. Kana bhaibheri richiti pamaverenga ndonga ndikuna Peter rakanzi batai ava kureva madzimai nokuziva kuti midziyo midiki rinorevei bhaibheri. Vakadzi midziyo midiki pakudii? Pane zvakawanda, because pakupfeka chaipo varume watambura. Murume anoziva kuti mukadzi wangu akashama, ende vakadzi vanongobuda akatongopfeka kanhu kasingaiti. Ndokuti iwe unofanira kutodhila naye uchitoziva kuti ndo zvavanoda izvozvo, but unofanira kudhila naye usingazosiya wamukuunitsa womutsanangurira. Iko zvino vakadzi vari kutinetsa nemaartificial. Horume wakawanda wakuwara nenyaya dzemusoro idzi yevakadzi chaiyo. Ndikuda Brazilian here ye$400 imba musina upfu manews angu asikuita ada kupolishwa ndo udiki ndiwo mwana ka. Ndosaka achinzi baby mukadzi kuti baby ndiye muduku vanonzi baby wa. Aiwa takazviramba wani. Alright, anyway, alright. Mataura kuda mungada kuramba mumboti dzikise mara. Saka ndikuti panyaya mudzi muduku tikuti wakadzi even pakanga paita zvinhu nyaya. Pane nyaya dzekuti varume vanoona kuti panapa mukadzi achakwanisa kudhonza pfungwa, maybe mabusiness issues ari kuuya achitaurwa. Pamwe uri kumutaura kuti akubasa mwedzi uno pay iri kudoroka kuuya. Ndangotobobota muchiri kuitei kubasa ikoko tsvakai rimwe. Iwe ona kuti mumwe wangu amhanya papa asingaiti kuti tsvakai rimwe, papa chida mamashoko. Saka uchidhila naye uiziva kuti mudziyo muduku, nekuti kune pekuti wazonzi tsvakai rimwe wazoenda kwaenda. Wakadzi kana wakuti ndiwe wakanditsvaka anokuti iwe waiteererawo mukadzi imwe nomukadzi iwe uri murume sei? Hamusi rimwe rebaba maiteerera wakadzi sei? Saka wakadzi vane zvimwe zvavanotaka kuramba. Hakuna kumhanyisa wakadzi mberi va wafanira kumhanyisa. Bhaibheri haritendi mapfungwa iyoba. Unless if there are these independent women who are in the world who are going to learn to become an independent woman, ita zvaunoda semukadzi. Ndo wakadzi wakawanda watiri kuona vari kumhanya, but wakadzi wese wakapinda muchinonzi marriage vanofanira kunzwisa kuti marriage ine marules, ine malimitations. Even kwarume ine malimitations. Alright. Saka mfundisi pane pfungwa yavapo yema-equal rights kuti takainzana takadi inowirirana here. Aiwa ndezvemunyika izvi. Saka bhaibheri ichitirambidza musada nyika nezvinhu zvemairi.
anda nyika nezvinhu zviri mairi anozviita muvengi waMwari. Zvezvino zvetaura nyika hairambidzwi kuita zvinhu zvayo. Nyika inogona kuti marriage munopinda murume nemurume, nyika inogona kuti marriage munopinda mukadzi nemukadzi, inyika. But kana chechi ikatanga kutora tsika iyi manje yaposana yapokana nebhuku, yapokana nepfungwa dzaMwari, kana chechi ikatanga kuti zveshuwa pane ma-equal rights pamukadzi nemurume, yatora pfungwa yenyika. Wari kuverenga papi wanawa muzibhuku ridero wanofanira kuenda mavhesi. That's why chechi ichifanira kuti the Bible and the Bible alone, sola scriptura. Saka machechi achifanira kunga achitenda bhuku iri, machechi akawanda anoshandisa logic nereasoning nehuman philosophy kuti muri kuona sei maomero aita upenyu. Toti here wakadzi warapa wari pamba, muri kuona sei wakadzi wasi kudzvinyirirwa here. Maonero evanhu voisa ma-institutions avo nekuestablisha ma-principles avo, haisi pfungwa yatiri kutaura pana pemunhu wese. Alright, mufundisi, ndiye vanoda kuteera Mwari mwene muzvokwadi. Madzimai tataura kuti vanofanira kutariswa muchiziva kana kuti pachizikamwa kuti midziyo mudiki. Bhaibheri zveroti mudzimai haana simba pamusoro pomuviri wake. Handizi kuda ndabata zvinotaura Bhaibheri. Zvinorevei? Inotaura kuti nemurume haana simba pamusoro pemukadzi wake, mukadzi haana simba pamusoro. Iri kutaura zvinhu zvakawanda kuti hamusati mawanzwa here even mudzimba umu kuti mai vanogona kungoti trauzira handicharidi kuti muri pfeke, handichaiti. Kuti kurakaipeyo zaiva handicharidi ba, hariiti ba. Yete nyama akapfeka haiiti ba. Murume mukuru akapfeka iti yakada hazviti. Ndo zviri kutaurwa ba. Iwo tonzwa kuti mukadzi ane maonero aita ende wakadzi vanogona kutoviga trouzi iro rakafamba sei, ari kuti haucharipfeki ba, ndiri kuona kuti harichakufiti ba. Pamwe wakunyaita kunge kakomana unozondinetsa akukumaneja mumuviri wako. Wakadzi ndiwo anogona kuaina wokuti mopfeka idetinasi. Iwewo mutarisawo haana simba musoro pemuviri wake, womutaura kuti mapfekero ako haaite ba, wakupfeka ngefambi haaiti nharo. Kana mukadzi akada kukubata haurambi, iwo kada kumubata haarambi, nekuti haana simba. Munoreveya? Handidi kuti nditaure zvakawanda nekuti ndinozoda kuti maybe tizozvitaura tawo counseling room, but pana vanhu zvatiri kutotaura kuti even yamuimba yemukati iwo haurambi ba, kurambira mumwe wako bonde iye achikurambirawo bonde. Kova takungonzwa kuti pane nyaya yemasanctions. Ende zvaye masanctions nerepi, mukadzi ati ndakarepwa nemurume. Zvinorevei? Hazvina zvazvinoreva zviya. Kurazika kwemukadzi uyo haana kudzidziswa ba. Haunenge amanikidzwa? Aiwa, hafanira aiwa, handizvati kutaura. Paanopinda muchinhu chinga azive kuti sorry, haana simba pamusoro pemuviri wake. Nemurumewo kana mukadzi achida haana simba pamusoro pemuviri wake, anofanira kupa mumwe nemumwe wachipana zvakafanira. Chero panguva ipi? Chero panguva ipi. Aiwa, haurambi ba, hauti handidi ba, ungatonegoshieta. Chavari ndiri kuda bati ona uyo akaramba akapatsika iwo haurambi, unopinda. Asi kana akakakunzwisisa unotonegoshieta, haurambi nawo muviri wacho, hausi wako. Bati vakuramba kavai? Kurasika, ndosaka tiri kuti wagadzirisa. Chivi here? Vari kutadza. Vari kuita masanctions? Vari kukanganisa. Ayo vamwe vari kuti hazvi varume havasi kutibata zvakanaka, varume havana kudai. Kana wane makomplaini, murume ngaagadzirisi. Murume anzi ngaade mukadzi wake, vhesi iri kuti murume usakuhunitsa mukadzi uyu. Alright. Mude ita basa rako. Kana vachitsutsumwa vanozobvumidzwa here kuramba? Mati kana vane makomplaints, Bhaibheri rinovabvumira here kuramba? Havabvumidzwe ba, because wanzi hawana simba, vanenge vakuona kumurawo iwowo. Saka imati hapana kumanikidzwa kungaitwa mudzimai nomurume wake, kana murume nomudzimai wake. Hapana mukadzi paanogona kuenda achiti ndarepwa nemurume, kana murume paanoenda achiti ndarepwa nemukadzi.
hazviko izvozvo. Iperversion iyoyo, itaboo iyoyo yekuti mukadzi anonoripotera murume achiti anzi andirepa manheru. No, vazhinji vanongochema kuti pane masanctions. Aiwa kana ndo zvandiri kutaura kuti ndakutaura nichitanga, wakaroorana nani ukanetsa nemudzimai wako ukaona kubonde kwakunetsa nyaya yacho yakaoma iyo, nango mukashaudhana sei mumba, kubonde nekumwe kweza kufanira kunetsa ba. Handisoda kupinda ikoko nekuti haisiyo ndatongo kuti ndikutaurirei, zviri important izvozvo. Zvakakosha kuti nangwe mataurana sei. Nyaya ndo nyaya dzetiri kutaura. Ndizvozvo ndiri kuzvibata. But handisoda kuti tinge takazara nyaya yekudzira ikoko. But ndikuti chibhozi dzimwe dzinzi akudata mucounseling session muimba yemukati. Kuitira vamwe vadoko vangazoona zvinhu izvi wasina kuwana. Okay. Handitika saka tinoisa disclaimer. Alright. So ndo zvandiri kutaura kuti waidha mashaudhana madii mumarriage. Kana hapana mumwe akazoda kuramba nemuiri wake achiuya achiti kuti paya wakazodai saka handisi kukupa. Alright, mufundisi, regai ndonga mataura zvinohwisika ipapo. Regai tirege kuramba tichidzikisa iyoyo. Tiuye panyaya yekugara. Makambotaura kuti cliffing, kubatirira, kunamatira pamurume nemudzimai. Ko nyaya iyi yediaspora munoti china? Vazhinji varume nemadzimai vakaenda kumarimuka, vamwe vatove vane makore 10, baba vari kuno, kana kuti mai vari kuno, baba vari uko. Aiwa, zviite iperversion. Principle yekutanga ndekuti wairawa kana wabatanidzwa wanyama imwe. Jesu anoti pana Matthew 19 pasava nechimwe chinoseparata. Chero uri urombo. Pasava nechimwe chinoseparata. Asi zvikaitika kuti mukadzi handichaziye kuti zviri kufamba sei nokuti handisati ndamboteera nyaya yacho. Kuti murume uyo ari kunogara kunze kwenyika kuUK for 10 years osiya mukadzi pamba newana achitumira chikafu ari koko, achitumira mapounds for 10 years. Imarriage imarriage variko handizivi kana unless muri kuti mukadzi uyu maybe in a course of a month kana kuti monthly anoenda ikoko omonitawo mwedzi ariko achidzoka, achitawo mwedzi ariko achidzoka, maybe vari kumaneja chii. Handiri kupinda but ndiri kuti inini chihombe ndechekuti wairawa kana wakanga wararama wakadai hapafaniri kuzowa nechimwe chinopinda pakati pavo. hachina kupinda, vari kutsvaka kurarama. Ino zvandiri kutaura kuti asi mukadzi kana ari pamba achichengeta wana achitumira mari murume ariko haafaniri kunge ane bonde raanozoita nemukadzi uyu haafaniri kunge ane rimwe bonde raanozoita nemumwe. Kana ari mararamiro achaita for 10 years pasina, for 10 years uyu aruka pasina mwaanozobuda mumba kana muwanano iyi, wari kuwirirana pasina mwari kukomblena wachigutsikana mukuwirirana kwavo, hapana dambudziko apo, hapana kana dambudziko ipapo. Chisingaite kuti panoita mumwe anobuda mumba nekuti hawakawirirana ka pafunction yemaitira wachaita nekubatana kwawachaita. Mwari anotaridza kuti maprinciple yewanano yaramba yakachengetwa here. Principle kabati chimwe chikonzero chewanano ndechekuti vanhu vasangane. Akatika wakawirirana kuti hatisi kuzosangana, ndozvawakawirirana wese, hapana ari kugunun'una. Ndati kana pasina ari kugunun'una wese wachiwirirana but panenge pachiri hapachaitika. Mururamba muchivhunza bhozi muri kupaona ndimi wave nemufano. Ndo zvandiri kuda kupai kuti muone kuti pane here angatenda vhangeri rakadaro. Kana iye ari mumarriage angati here ndakaroorwa 10 years murume ari kumhiri ndingori kuno, kana hama dzinoona zvinhu izvozvo. Wanaba munini wangasabata babasa nana dread wangazoita basa rakanaka pamukadzi uyu. Okay. Asara pamba kungazotaura here kuti dread akambouya nepano. Japanese. Alright, mufundisi. Takuda kuti tinoende tichindo asi pane nyaya dzimwe mufundisi kuti tomboti manager mumba yemukati
masanctions ndo rava upenyu. Murume kana mudzimai ane kodzero here yokubuda? No, abude. Unoramba achingozva abude ba nemhaka izvo iyo abude. Ngandiverenge vhesi. muchivhura unokoreka kubuda sei? Upombwe anosungwa nemutemo kuti usaita upombwe pamberi paMwari. Alright, verengai vhesi. Ngativerenge vhesi nekuti Romans 7 verse 2 nokuti mukadzi ane murume akasungwa nemurayiro kumurume wake achiri mupenyu. Kana murume wako ari mupenyu wakasungwa nemurume, ndiwe wega unorara naye, ndiwe wega unodanana naye. Asi kana murume afa asunungurwa pamurayiro womurume. Alright, I think saka unokwanisa, haukwanisi, hauna kwaunoenda, murume uyu ndiye wako. Munofanira kutsvaka way dzekuita resolve, either makuenda kunana tete, mukuenda kune respected spiritual people, counseling sessions, kuti muresolve nyaya iri kunetsa. Alright, mfundisi, toedza pane nyaya hatingaitishi yekuti vanhu vanorambana. Itorimo mubhaibheri. Chingaita kuti vanhu varambane pamberi paMwari, kana kuti uye Mwari unoti chii nenyaya yekurambana? Mwari anotovenga kurambana. Hapana ba. Iwo kana wati munhu ukabata mukadzi achiita upombo, unogara wega kana wada, kana kuti unomuregerera. Iye anogara ega kana ada, kana kuti anokuregerera. Anozoroorwa bedzi kana mwafa. Ora, saka muri kuti imimi kurambana kunogona kuitika nditi? Iyi separation kuti iwe wakuenda kwako kuenda kwako. But hapana anowana kusvika mwafa. Kopa kana pane upombwe? Hapana. Unobvumidzwa kusagara mese. Kubhaibheri pana Matiyu 19 kuti ani nani unowana umwe mukadzi zvisiri chikonzero choupombwe, waita upombwe. Handiri kubvumidza here kuti Mozisi wakakubvumirai? Aiwa, listen, unofanira kuwerenga zvakanaka. Tiri kuti isusu Mwari anoti principle yacho ndekuti ndovenga kurambana. Ndizvozvo. Hapana munhu anoti vanhu varambane. Hazviite, munoseparata. Ngandimboverenga mavhesi. Matthew 19. Ngandimboverenga mavhesi anokubatsirai. Makorinde ekutanga inotoda kutoconstructwa nyaya yacho kuti muinzwisise. Ndamboverenga Romans 7 yati mukadzi akasungwa nemurayiro. Ndakuverenga Makorinde ekutanga 7 verse 39. Mukadzi wakasungwa nemurayiro womurume wake achiri mupenyu. Zvino kana murume wake afa wasunungurwa kuti awanikwe nevanoda asingazvitwe munashi. Right? Ndovanana mberi. Ndakuverenga verse number verse number 10. Zvino wakawana ndinovarayira asi handizini ndishi kuti mukadzi akutora principle iya yamanga muchitora imi. Akuti ndishi anodaro. Anoti chii? Zvino kune wakawana ndinorayira asi handizini ndishi kuti mukadzi arege kubva kumurume wake. Handitika? Kana achibva ngaagare asingawanikwi, kana kuti ayanane nemurume wake. Murume ngaarege kurasha mukadzi wake. Kana akanga abva ngaagare asingawanikwi. Principle inoti kana waroorwa, because Mwari ari kusunga vanhu. Even wacho wari kutanzi mukadzi wangu aita upombwe, akanga agara kwaagara ega kwenguva sometime, anomupota achinyorera uya, I miss you baby. Ndiri kurangarira nguva dzaapo zvakaitika zvedu, but you know kuti hatirei pikapo uri kupi.
Alright, chimbotiverengerai pana Mateo. Ndiyo principle yacho pana Mateo. Pana Mateo 19. Alright, ngativerengei. Pana Matthew 19. Verse 9. Ndinoti kwamuri. Verse 3. Verse 3. Vafarisi vakauya kwaari ndowayatangira. Wakamuudza vachiti, ko munhu angatendera kurasha mukadzi wake nemhaka ipi neipi? Akapindura akati, hamuna kurava here kuti uyo akavaita pakutanga akavaita murume nemukadzi? Akati, nokuda kwaizvo murume uchasiya baba wake namai vake anamatire mukadzi wake, vaviri ava vachava nyama wani. Right? Akati, nekuda kwaizvozvo murume nokudaro havachiri nyama imwe, havachiri vaviri asi nyama imwe. Zvino Mwari zvaasanganisa munhu ngaarege kuapa achazviparadzanisi. Vakati kwaari, Mozisi akagoraireko kuti murume ape rugwaro rwokumuramba agomurasha. Verse 8 akati kwaari, nokuda kwoukukutu hwemwoyo wenyu Mozisi akakutenderai kurasha vakadzi venyu kubva pakutanga zvakanga zvisina kudaro. Haisi pfungwa yaMwari kuti munhu arasha. Ndinoti kwamuri, anani anorasha mukadzi wake asi nemhaka yeupombwe akanowana mumwe anoita upombwe. Unoona akarashwa waita upombwe. Saka apa kapari kunzi kana mudzimai womunhu akaita upombwe kana murume womunhu, hapakanzi mukadzi apa, munhu unobvunza umurasha. Tati kurasha kukutaurwa hakusi kwokuti iye bva wanoroora. Unobvumidzwa kuti abve pauri. Vesi yati listen, ndozvatinoda kutsanangura. hanzi ani nani unowana mukadzi arashe wake uyu asi nemhaka yobupombwe. Aiwa, waita upombwe. Teerera kateerere vhesi. Imi mune zvamakaonzwa kudhara, ndozvatinoda kugadzirisa. Ndazizwa. Ndozvatinoda kutsara. Muri kubuda kupindura munyaya iyi mune zvamakanzwa. Nezvamunoziva. Saka ndikupei kuti muunderstand. Right. Kana imimi mukadzi akakubatai kuti mukuita upombwe, chii chinofanira kuita mukadzi uyu? Kana tikatora zvako zvokuti kwane ma-equal rights, mukadzi iye une mvumo yekundiramba. Obva anodii? Unogona kundorohwa. Obva anorohwa. Paka akabata munhu iye akaita upombwe futi oita sei? Aiwa, ndozvatiri kutaura. Imi teererai principle yaMwari. Mwari ari kutaura, nyaya iri kutaura pana ndoyataura naPaul. Ari kuti pari kuti handisi ndorayira ndishe, ndo nyaya iri kutaura naPaul. Aikota apa kuti mukadzi haafani kusiyana nemurume wake, murume haafani kusiyana nemukadzi wake. Ndo zano raMwari. Asi kana akanga abva, ndo zano raMwari, anogara ega. Nekuti Mwari ari kudhila nema-issues asingazoperi mudhivorce. Because mudhivorce mune ma-issues asingaperi. Mwari ari kuti gara wega, iwo gara wega. But maiverenga kusvikira, listen, varume ndiwo anofarira nyaya iyi. Nekuti iwo ndiwo asingagona kuregerera madzimai awo. Iwo murume kana nyaya iyi yakubata, rambana nemukadzi uyu kusvikira musi waanofa. That's why muchiona wakadzi wakawanda kana varume wakawanda vanobatwa muupombwe wakachita, life yavo becomes miserable. And wakadzi wakawanda wakachita, wakaita upombwe, havazororwe wakawanda wacho. Alright, mufundisi, regaiti maiverenga handiti, regaiti iverenge futi nechirungu kana. Nokuti Mwari uyu handiti takambohwereketa. Originally Mwari une zvaanoda muvanhu. Asi nemacircumstances pane zvimwe zvakazobvumisa. Sezvakafanana nepamakatiudza paya, mukati chaidiwa naMwari ndechekuti vanhu varye mirivo. Handiti asi Mwari wakazobvumira nokuda kwemacircumstances. Saka apa pari kunzi hanzi ngaiti ibate pa ndonga ndoyama hanzi asi nenyaya yeupombwe hazingi pashona haisi kunatsobuda. Handi ivhesi ani verse 9 hanzi, now I say to you that whoever divorces his wife except ndoyavari kuti asi kushona for immorality and marries another commits adultery. Saka apa
pabudiswa nokuda kwoukukutu hwevanhu. Mwari wakahwisa utera hwevanhu. Ndobva adi akavati azvi nekuda kwoukukutu hwenyu nokuti muri vanhu. Imimi mirai muri kupa expa hamuchabvunzi makutsanangura. Ndataverenga. Aiwa imi makutsanangura. Hakusi kuverenga. Listen teererai munzwe. Nyaya iyi ukamboita yekudherera ba. That's why society yaparara. We preach principle. Yamwari not ma circumstances. So principle iyo yakanaka kuti inotibatsira. Now kana mukangotora kuti zvazviri kuti murume wakadzi wakanga wabata murume achiita zvaari kuita zvemagirlfriend, vanotsvaga girlfriend iro wonoirowa, siya murume wangu. Handitika ava muvanoramba mirai ndiorati it's fewer percent. Most of women mudzimba umu kusvika wakadzi wakuti hakuna murume asingaite zvichifambi, tongogarirawo tangopo tichigarira wana. Varume ndo wega wanopinda muprinciple iyi, wanoti handichade ndotsvaka umwe. Ndopanonzi naJesu ukukutu hwemwoyo. Muri kupafarira apa because mune ukukutu hwemwoyo iwewe murume. Saka Mwari ari kuda kusunga vanhu munyaya iyi kuti kana wapinda ukaroora nemunhu, ziva kuti urimo ndinovenga kurambana. Ndo chinje kutanga, ndo principle yacho. I hate divorce because divorce inokonzera confusion. Even you wati ndaenda kunoroorana nemumwe munhu muine vana, unoramba uine connection nemukadzi uyu wawakarambana naye, even iye aenda kunoroorwa nemumwe murume. Munoisa confusion munyaya yacho, bitterness, stalking. Makupota muchistokana, umwe akazotanza vari kubudirira akuta kuti hei ine akandishandisa. Ndo zvaida izvozvo Mwari akuropafadze. Hei chichichi handiri kuonana vakadzi vanota bitter because my emotional beings. But now uchaona kuti with time wazhinji varume anoda kutombodzokera mukadzi uyo achimunyorera tuma message uyotozoti iyo ndani murume ndakarorwa. Nekuti Mwari anoziva kuti consciously nekugara nda nguva mune memories to invest. Now this will be maybe applicable to those who have been in marriage 2 years. What will you say kune wapinda marriage for 40 years? Vane memories avakacreata, vane vana vakura. Izvozvo ndo zvataura. Ndiri kutaura kuti imi miteererai muri kuigamuchira padenga. Saka po anga apa principle kuti ndishe vanorayira kuti kana pakaita mwana kubva kune mumwe ngaagare ega kuitira kuti parambe paine mukana. I was a victim of divorce. My parents were divorced. Then we always wished could maybe we do a reconciliation between the two. Ise vana tatokura kuti ingaite sei kuti wabereka avari 2 tiite kuti wadzokerane, because that's a happy home. But you know, we were always discouraged because my mother was married to another man. My father was a single man. He remained single until he died. Mai wangu akazofa waroorwa nemumwe munhu. But isusu taiva nevanhu vaiona vaiti mama dii kubatsira kana zvichiita. There were circumstances. But dai wakanga uchiti mai vanogara vega uye anogara vega, there is still a room where we could work on both teams and make them because panomuka shungu dzechi vanofungana. They had memories together. They did a wedding together. Saka mukuti aiwa hazvina basa izvo. Vane memories, vakacreata memories. Kana pakaita mumwe arasika. Now forgiveness is a gift from the Father. Forgiveness is a gift from the Father. Unokwanisa bedzi kurogerera kana chipo ichi wachipiwa naMwari. Now tiri kuti kana mumwe wako akanga apinda munyaya iyi. Saka vhesi inotitaura pachena kuti varume vanoita tsika iyi nevakadzi vanoita tsika iyi, they are cursed. Wakadzi wano Jesu Bhaibheri rinoti pazvituko uchanyenga mumwe mukadzi asi mumwe murume acharara naye kana wakatukwa naJehovha. Abrahama akatorwa murume naAbhimeleki. Manheria eMwari akamurwira akatosabata mukadzi wemurume. Mwari akarwira Abrahama pakawanda, mukadzi wakachida kutorwa. Even naFaro, we know even Isaac. Akangati hanzvadzi yangu Faro akazoti akaratidza kuti no mukadzi wake. Mwari anokurwira murelationship yako. That's why marriage yako inofanira kuva ine connection naMwari. Alright, mufundisi. Mwari haatendi vhangeri iri.
mufundisi ndohwisisa zvemuri kutaura zvinogwadza. Yes. Nyaya yekurambana inogwadza. Aite ba. Inogwadza asizve mufundisi. Uyu ndimudhara Jesu wataura. Akati except kura apa ndona kuti pari kupiwa. Listen. Mukana. Upo ba. Upo. That's why principle ye marriage ndio inofana kutaurwa. Usaita upombwe. Asi hwaitwa zvo. Ndozatiri kutaura. Listen, ndikuverengere zvimwe zvamusingazivi panyaya iyi. Ngandiverenge imwe vhesi. Ndinokusunungura kuti munzwise. Vakorinde vekutanga chapter 6. Verse 15. Amuzivi here kuti miviri yenyu mitezo yaKristu here? Zvino ndobvisa mitezo yaKristu ndiite mitezo yeupombwe here? Varume vakutaura navo. Handitika? Listen. Andamberi obva ati nekuti iye anoti vaviri havachava nyama imwe. Verse 17. Asi asanganiswa naShe. Asi wakasanganiswa naShe vamweya mumwe naye. Ndopane principle yekutanga ipa. Kuti ndiShe anofanira kukusanganisai waira. Anobva enda mberi obva ati tizai upombwe. Zvivi zvose zvinoitwa nemunhu zviri kunze kwomuviri asi anoita upombwe anotadzira muviri wake nekuti asanganiswa nemhombwe ava nemuviri mumwe chete naye. Ndopane hondo ipapo. Upombwe wakaipa kuti even uri kuhuita uko ucha usangane nemukadzi wako uko. Mukadzi wako nekuti inyama imwe newe anodeclare kuti imhombwe futi. Saka pane hondo. Alright. Saka now mutemo wemarriage unoti iwewe wakasungwa pamurayiro womurume wako achiri mupenyu. Nekuti Mwari haana paanofa kaapprova divorce. Nekuti akati ndinovenga kuramba. In nature yaMwari. Haana paanoti alright it's fine handazofara nezvamaita wanangu. It's fine divorce yenyu. Principle yaMwari kuti wapinda umu ndisaka chiti wapinda umu na nyaya dzako ninetsa nekuti tine mwana wari kupinda umu nekuda kweukukuti wemoyo wandadza kurarama wachirepresenta Kristu, wandadza kurarama wachirepresenta the Church of Christ. Ende kana perversion yapo tinotsvaka mareasons anoita kuti bude mukusungwa. Mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Alright, mufundisi. Murume akanaka anobva kunani? Mufundisi. Kuna Mwari. Murume uyu wakanaka. Mukadzi uyu wakanaka. Asi mudzimai wake ndiye waita upombwe. Asi murume wake ndiye waita upombwe. Mwari unohwisisa haahwisisiwo here kuti uyu munhu uyu kuda upombwe hunomukanganisa zvachose. Nokuti Bhaibheri rinotaura kuti upombwe, chivi choupombwe chinogona kudarika kuuraya. Hanimoba hwisisa. Aiwa. Hazviite zvamataura. Kuti chivi upombwe. Bhaibheri kana richihutsanangura rinotsanangura sechinhu chakaipa kwazvo. Kana kuuraya. Kana kuuraya, yes. Kana kubaya. So upombwe, when someone gets into adultery according to the Bible, wind it the deeper. So the innocent man, so kuona kwangu mungandibetsera ipapo, Mwari unomuhwisisa murume uri innocent kuti waitigwa upombwe, waitigwa zvakadai. Ndosaka Mozisi Baba wakazonzi vukukutu hwevanhu, nokuti ava vanhu havasi vana Mwari. Vanhu vane vukukutu. Zvakangofanana nokuti mufundisi kuona kwa saka isusu listen. Regai ndipedze. Vanhu vakapinda muchivi, Mwari ndobva avatevera. Vapinda muchivi nokuti nyama ine zveinoda. Asi Mwari wakahwisisa kuti vanhu vakanganwa nenyama. Regai ndivape Jesu. Handiti kuti Jesu avabetsere nesimba roumwari kuti vabude mubutera hwenyama. So panyaya iyi Mwari wakahwisisa butera hwevanhu akati alright, vanhu ava kuda vangagodoka zvikuru kwazvo kana vakaitirwa upombwe, nokuti kune vamwewo vanoregerera. Handiti kuti kuna listen. Ndinoti kune vamwe vanoregerera kuti mudzimai wangu waita upombwe, Ko vamwe sei vasingaregereri. murume wangu waita upombwe.
zvosiyana nevanhu. Aiwa, ini ndizvo ndakutaura, imi mudambudziko renyu ndozvavataura ndekuti maunza nyaya iyi kai muchitora vanhu humanity we understand. Yes. Ndiri kunzwisayo kwiri. I'm also a victim to these things. Forgiveness is only a gift from the Father. Yes. Kuti munhu anzi aregerera munhu, it's a gift from the Father. Saka ndiri kuti Jesu ndozvaakaita paya audzwa nyaya iyi nevanhu ava, ndozvamuri kundiita nhasi. Jesu akataura principle yacho. Ini zvandiri kukupai ndo zvinotaura mumarriage. Number 1, munhu aroora kana kuti aroorwa asungwa nemurayiro. Kana ari mukadzi akasungwa nemurayiro womurume wake, kana ari murume akasungwa nemurayiro womukadzi wake, kuti atendere kuwana mumwe munhu kusvikira mukadzi wake kana murume wake afa. Paul ndobva ati Ishe vanorayira kuti kana zvikaitika kuti mumwe anoda kubva kune mumwe, ngaagare ari ega asawanikwa kana mumwe achiri mupenyu. Bhaibheri rinoda kubvisa confusion. Kazhinji even varume vanosvika vakadzi wavo waine chikomba mumba, varume vazhinji havazorori, varume vazhinji havazotange misha zvakanaka. They also become victims and criminals. Even vakada kudana nemukadzi, they are victims. Wakawanda wacho they become notorious. Also vamwe vacho vanoita inonzi emotional damage. Akanganwe mukadzi uyu. Izvi kamatori newana patori nebhondi ragara riripo. Saka denga rinoti nekuti murume even apinda mune marriage haanatsofari, nekuti ane zvakawanda zvakamudisturba. Even mukadzi uyu apinda mune marriage haafari ba. Saka denga riri kuti munozokwanisa kusunungurwa kana afa. Nekuti pane zvakawanda zvinosununguka mauri kana Jane asipo kana Peter asipo. Unochikwanisa kuita fresh because haasisipo. As long as uchiziva kuti ari kwakati even wakaroorwa kwauri, ude kungobatikana kwaunoita kuti after andichita akanorora mumwe mukadzi kundiita bhora rake akandizvarisa vana. Nango uyo akuroora, iwe nango ukadzi watsvaka murume akuda kubatsira vana, still une ronda iri until that man comes and say I apologize. Uyo zvendiwo akakanganisa. Ndozvati kuti akanganisirwa wacho. Musafunga kuti ndarugare nekuti uyo akakanganisa. Rugare haana asi. Even wacho akanganisa wacho. Wakawanda vanomwa mishonga wachifa munyaya, wakati vanopondana. Alright. Saka ndoda kuti ini nditi inini. Let's stick to the principle, not circumstances. Wanapinda mumarriage hawabvumidzwa kuita upombwe. Wanapinda mumarriage vanosungwa. Kana zvakaitika kuti mumwe abatwa ari pamuteyo, decision yakanaka nekuti let them separate. But kana wane wana wachichengeta wana, hapana here ma-circumstances akabvumidzwa akanzi vanhu vanosunungurwa kubva maari. Tikatarira David wakapinda mumba mutemberi nevanga vanavo vakandorla chingwa chomutemberi mukati mo. Kune zvinhu zvakawanda murambo zviri mubhaibheri zvamunoona zvakaitwa Mwari zvaakasiya zvichiitika kuti zviri wrong. Sekuti Solomoni akaramba achitovaka imba yaMwari ane vakadzi vazhinji. Can we take that to apply kuti kuti David akapinda akadya but Mwari akamutendera? Pane here mumwe akazotendera kuti tsika iyo? Hapana. Saka tikuti ndo zvandakachiramba nguva yese kuti principle yakanaka kuti hamurashiki. Circumstance ine hondo kuti Mwari anogona kutendera circumstance but haana kuiita principle. So isusu mandatory yedu zvakafanira yataitaura yeumhandara kuti uchiti here sinzi principle ichiti umhandara, munhu anopinda mumarriage imhandara, wasisiri mhandara tikaona warimo toti muri kudei. Mwari abvumira munhu kuti apinde mukati. Saka inini I'm sticking to principle. Kana paine vhesi iri kuti aitirwa upombwe ngaawane, ini ndiri kuti even wawana, even uriko, ask a gift from the Father ye forgiveness, kuti uregererane nemunhu wako uyu urambe uinaye. Kutiza uchipinda mune imwe marriage hakusi kukusorovha dambudziko racho. Washingaira kurapa mhopo iri pamusana, iwe une zisori rembonje kuti aiwa indonotsvaka mumwe, kana wapinde iye haachaita upombwe.
ndozvamuri kutaura kuti tizako upinde mune mumwe ndokuti ufare uwane mufaro wako nekuti iwe uri innocent. Regai tidai mufundisi, mashoko amuri kutaura ndo uchenjeri. Yes, anomuhwisisa. Mashoko ari muri kutaura ndo zvinoda Mwari. Yes, asi ngatibvumirane kuti pavhesi iyi kuti tisazorasha vanhu. Alright, it's fine. Kuti pavhesi iyi Yes, alright. Jesu uri kuti nokuda kwokukutu kwevanhu Mwari wakadhisaidha hake kuti achidii afuratire izvozvo, but chikonzero chimwe chete. Handiti chikonzero vamwewo vanozoti yairehwa apa haisi upombwe, inyaya inonzi yakazotaurwa nevamwe mufundisi yefornication, vantu ndo yairehwa apa, but apa pari kurehwa tikaverenga riri kuti except, asi bedzi nechikonzero ichi. Yes, zvemotaura ndoteerera nazvo, muri kutaura zvinoda Mwari. Bcause kana uri muchenjeri ukaona chanzi naMwari ndochivenga, zvinonani kuchidi yako. Bcause ini ndiri kuti panyaya yediscussion iyo tine varume vakaregerera vakadzi vavo nevakadzi vakaregerera varume vavo. Tikaseta iyi nyaya iyi tiri kuudza vanhu vakaregerera navo kuti the correct thing chamaifanira kuita musi wacho. Ndizvo zvandiri kutaura. Tikaseta kuti kune vhesi inoti uyu ngawachisiyana kuti vane paitwa upombwe, ndisingaise principle value yandiri kukuisirai. Tauraya pfungwa yewachada kuregerera, nekuti wachati patakadzidziswa namuvhangeri Marufu naMurambwe takanzi kana munhu abatwa ari paupombwe ndakufanira kutonotsvaka munhu. Ndakuwisai mabata zvanditaura. Saka ndiri kudhirira nenyaya yekuti tisiye wanhu wari watendi, wasaurayana, wasapondana. Mataura somufundisi, ini handina kutaura somufundisi, ndataura somunhu. Indiri munhu. Mataura somufundisi. Tinotenda. Mataura somufundisi. Yes. Saka ndosaka vezimwe chechi vaizoti hazvo kana mafundisi vakada kuramba havatendegwi. Yes. Asi vanhu vakaita sana Murambwe vanotendegwa nokuti havasi vafundisi. Yes, ndikuti saka inini ndisiyei kuitira kuti ndisapollute environment. Ora ndakuhwisai, handatenda nokuti dai tazosiya pakadaro havo vanhu vaizokuvingai voti mamuona mukomana uyu. Handi ndo zvatachida kuti tigadzirise kuti zvamataura ndofungwa yaMwari chaicho. Even waya kuseri wasina nguva wasina kunzwisa ndo zvandaichazowatsanangurira kuti ipo pai ndo zvandaitaura izvozvo. Saka ndaita kuti pachingozojeka hapo kuti vanhu vanzwise where I'm coming from. Saka tapahwisisa of setting principles. Chatarambira tiripo ndechekuti zvanga zvichizonetsa kuti tipinde mune dzimwe nyaya tisina kunazokupadai apa. Alright, saka kune here chimwe chikonzero chingaita kuti vanhu varambane kana kuti vasiyane chisiri kana ari muroyi anonamatiro uroyi unoenda, kana iri mbavha ndo basa rechechi akapapatidzwa anotendi kune kutendeuka, ndo imwe nyaya yese upombo. Saka imi here tiri kuti isusu kana vanhu vakasiyana zvisiri zvechikonzero cheupombwe vanhu ivavo havachawanani, hapana uchafanira kuwanikwa. Vanotendera kugara Mwari kumwari uko vakangodaro. Nyaya inongoita kuti Mwari adhire nawo chete, inyaya yekuti pana azosangana nemumwe. Asi pakazoita rufu rwoumwe wasunungurwa, kana vakati inini zviri kunetsa uyu haadi hama dzangu handichakwanise kugara naye, anondishungurudza, anondituka, anondirowa, unotendera unogara wega uye achigara ega. Asi hapana anowana ba. Saka hapana chimwe chikonzero kunze kwechichi chakazobvumidzwa begrudgingly though nokuti Mwari unovenga izvi. Alright, mufundisi ndonga nguva yedu yafamba. Yes, asi nyaya iyi tanga tine mibvunzo yakati chinotenda imwe ingada kuuya, saka kuda muchandibvumira kuti tiite chimwe futi chirongwa chechitatu. No problem. Chirongwa chechitatu chetichazotaura tabata nyaya dzekurambana idzi. Pane vane mibvunzo vari kutiwo ko kana murume wangu achindishungurudza, ko kana mudzimai wangu achindishungurudza, ndoramba ndakanamirana naye,
ndinourawa izvezvi vamwe vabereki vototi tinokurudzira kuti musiyane nokuti uri kugara uchirogwa uchakumuka waurawa iwe chetichazouya tichawana mwana wedu maishuzada kuadreswa yaya saka ndo dzimwe nyaya dzotoda kuti titaure petichazosangana apa tataura nyaya dzekuti mumba makamira sei, mudzimai haana simba pamusoro pemuviri wake, murume haana simba pamusoro pemuviri wake. Nyaya dzemasanctions idzo hadzibvumidzwi kana kune vari kudziita kutadzira Mwari. Ndo zvimwe zvatabudisa, tikabudisa zvekuti Mwari unovenga kurambana. Asi nokuda kwokukutu kwevanhu wakangozoti all right, let me turn a blind eye. But zvacho zvakanaka zvakatinakira ndezvekuti kana chiro paita waita upombwe ngatiregererane. Ndo imwe nyaya yabuda. Asi zvepachine nyaya idzi ndodzotichada kuti mubate mufundisi kuti ko kana ndichirohwa nomudzimai, ko kana mudzimai achirohwa nomurume wake, inonzi abuse ya physical abuse, emotional abuse, pane mukana here wekuti varambane? Kana pane mukana, kurambana kwacho kunomira sei? Nokuti pangotaurwapo kunzi chikonzero chimwe chingaita kuti undowana. Saka ndo nyaya yetichada kuti tizobata mufundisi. Tinoonawo pane vari kutevera chirongwa. Ihurukuro yangu namufundisi Marufui. Asi hatirambidziwo vamwe kuti vauye. Hanzi kuita zvakanaka kuonawo zvevamwe handitika. Saka tinobvumirana ngatikurukure. Kana mune mubvunzo yamaona apa bvunzai, sunungukai kuvhunza. Tinoenderera mberi nechirongwa tochizopedzisa tichibvunzana dzimwe nyaya maererano nenyaya dzekurambana kuti kwakambomira sei. Mwari haakufariri asapa wakakuti zvinogona kuitika. Ko kana zvaitika chii chinofanira kuitika. Ndo zvimwe zvetichabata. Tinokukokai zvekuhurukuro yetichaita. Amen. God bless.